Right wakatsukunya. Reka ndimbobuda. Ndoipi manje? Dedhi kupfeka sutu. Kwakanaka ere? Kutodini kwacho he? Hauziba munhu akapfeka sutu iwewe. Aiwa munhu akapfeka sutu ndomuziva Dedhi. Asi hakuna munhu akapfeka sutu akaita semo andoziva. Aye, unohwara iwewe. Hausi kuona bodi ndiri gentleman. Ndiwanikwa noatanga kaini munzira. Sutu yenyu yakanaka Dedhi. Ipapo bo. Izvi zvekuzoti munowanikwa naatanga mustriti izvi. Hai radrama ere. Kundoti wangambozvizwisise bakatsukunya. Uona machenero ndakaita aya kana kukombi chako ndogonotora midzi wokwira nomahwini nichinzi ndiri CID mamina. Aye. Never. Iyo sutu yakambobva kupi uyanisa ndamboona. Yabuda paiko? Iyi ndakaitengepo ndakanorora amai wako oshomore. Ndisati kana ndatombozvarwa. Dedhi ka. Muri wekungape kana mazogara. Muri wengudzungudzu. Watanga kutaura zvinhu zvako zvichisataniki zvisingazwikeba. Ukutike iwewe. Okay Dedhi, pane akanyanya stereke. Ndangoti hai ndei makachena. Muri kuenda kupiko? Ndakaboya basa mwanangu romuofisi. Saka ndikutotanga nyasi kuoshanda. Okay, good luck mudhara. Ya ndakienda. Yakonozosara uchibata tusvipaba. Wazwa? Ndimbete tikutema ini Dedhi. Ipapa mchingobuda chete. Ndakutotanga kuweka metsi dzangu. Simultaneous equations. 5x plus 2y equals 18. Ndobva ndashandisa elimination method. Simple. Owo. Ndazvizwa Profesa Katsukunya. Reka ndiende mwanangu. Iwe fucking chikombera. Urikuenda kupoka veka fucking suit tokutoni. Ndiri kuenda kudheni kwambuya vako. Iyo. Unombozira kuti my fucking officer of the law. Apa kapa ndikukubvunza sei usingapinde zvinhu zvandakubvunza iwewe. Iwe mudhara iwe unofamba uchibvunza munhu wese waunenge waona kuti uri kuenda kupi wakambozviona kupi izvozvo ye? Uyapanda unobhokusecha iwewe. Kana usina kutakura mbanjeka. Mumwe wako unokutori nebhurungu chete. Enda unosecha sekuru vako mudhara iwe. Ndikutongonyara kaunifomu yechinebhoti yaukapfeka otherwise ndogona ngokutsemura bombocrat dammit. Let me tell you something Ritumeni. Isusuka tisivaridzwe mutemo. Iwe mudhara putseki wanzwaka. Ndiri kuenda kuappointment ndine maclient wobva akandimirira uko. Unditaurira zvezvimutemo zvako izvozvozvo. Kana uchiziya mutemo stereke enda unosunga kambavha dziri kuba mari yenyika uko. Iwe baka unotongopengawo zvako iwewe. You are mad in house, uri mhengera mumba, sari snake, mwana wenyoka. Hazvina kana basa neni izvozvo fireman. Siyaneka nenyaya dzenyu dzekuforonda maghetto yutu mastritum, muchisiya mbavha hombe kadziri kuba. Ndirakutofonera kakualjezera uku ndichibvunza kuti nyaya dzenyu dzaapapi, get away. Enda, asika, apa kapa ukaungeta any fucking trikika, ndikubata dhenichi ndinokuisa mukati, bozi yoka, ndokuziva unoshinwa too much. Ndezvekudheni kwenyu izvozvo fireman, endai munodza mudhara wako izvozvo. Ndakanonoka kandine meeting na9 ndaakuti bviri. Hey you fucking chikombera. Ya saka guys ndo basa irori. Maprice atoripo anenge akatonyorwa kare. Saka chenyu convince makastoma chete tatenge mota. Muri kuona ini mudhara muri kuona zvekutengesa izvi. Zvinhu zvangu kubvira kudhara zvagara zviri muropaka. Long time ago makuru wanu. Ndiwe munhu wandiri kuda chaiye iwewe. If you impress me, ndaona tasvika kure chaiko. Right. The other gentleman, I'm sure sadambosangana ne. Nice to meet you. Munonzani komudhara? Ini zita rangu ndonzi Mr. Togeza. Haya, idi hui. Sitaro chere. Mine mchigeza chiko naye manduwe. Doro chere. It's just a surname. Munongoziva machembere edu pamazita vaikanganisa. So you said you are? Owo. Ini ndingandoti ndakakurira wainditi dhuri. Ndaibanzura wese zera rangu paribe kana mubodza imira neniba. Saka wati ndopunzumura nomasaidi ese nenge ngome Zioni. Ndoipo rakabva zita iroro. Okay, ipapo ndapanzwa. So I was saying. Aiwa manduwe ndapedzaba. Kuharari kuno mwana nditi mudhara C10. Waifesi yangu ino zvandinogewa ndita ninge mu-C10. Mapaona manje. Ewe Mr. Man, inini I'm a businessman. I don't have time for these games, manzwaka. Ndiudze zita renche rokuberekwa and stop wasting my time. Ndinozi Ingrid Katsukunya. Okay, ko pane zvokutengesa apa mune ruzivo ramunaro here baba? Aye. Wari kutika wachikombera wanyepe. Baba inini kubva ipo ndakapedza grade 7 ndairema mapuno ndichakotengesa mumbaromo. Saka zvokutengesa zvika kare wena ndozikanga musika muya mese ndakambobanzura makore nyina mairi ndiri mubodzi nokuonda kudai ndakawajira bhonzo bakani. Okay, that's great. Saka basa ndirori boys. Ndakutokusiyai pano ndine imwe kaseo kuruwa uko ndokwanditombommanyira. Good luck. Musatye makuru wanu. Zvanhasi munogona kutoona tatotengesa kalangongo chaiyo. Even Ferrari katogona kuipenyorisa kamaiziya. Nhasi zvamanje ndine chipower maiziya. Okay, let me leave you to eat boys. Maswera seko ana mukoma. Bho murungu. Mukati toita seko nhasi mati tikubatsirai sei? Okay, ndauyawo kana adzimai vangu ava. Tiri kutsvagawo a small affordable family car. Owo. Moya panzvimbo yacho chaiyo manje. Mudhara apa ndopa mapedzera manje apa mudhara. Okay, but last time ndakambouya kapaine mumwe mudhara so. Ari kupi? Aiwa kamudhara. Imbomirei zvimwe mudhara izvozvozoka.
handiti muri kuona kuti ndini ndiri panapa nepatina yangu iyi. Saka umwe munhu wamuri kuda ndeupi? Isusu mudhara tichanokurovai nemadiscount ekuwanda maiziya. Right, madam, which one do you think is right? Hasha, mota dzacho dzese dzakanaka idzi. Ndikutoshaya kuti ndochuza ipi sha. Choose any sha. Chero yaunenge wataura totora iyoyo. Nai baba imi, ndiri kufananidzai. Hamusiri baba oshomole here. Pane vamwe baba so vakaroora friend yangu. Patungoti handinyasoziva face. Pamwe ndiri kufananidzai hangu. Aiwaba, ndokupi wawo? Ndowaziya bazvangini. Saka pamwe kufanana. Ndine imwe friend yangu yekwedu kumarainuko. Murume wake ndakamona kahwani chete. Ainzi anoita zvekurima chichiwe, handichanyasoziva. Aiwa hawa vanhu vanofanana amai. Sezvo muri kundoona panapa, indoita zvokasewo, ndoita zvokurima bazvangini. Vanhu vanofanana kanhai maitadi. Ngatitei zvatafambira panapa. Inini kungoti hangu ndoziva oshazika. Amai vake kana baba vake nini handivaziveni. Amai vacho I think ndakavaona kahwani paya. Muri kuona mota dzese dziri pano idzi mudhara impishi maiziya. Bosi Tokyo. Iyi stock iyi takabva nayo kupi zviya? Umira tone. Iyi bechi tine takazitora kuJapan, patakazota kuwana chindege chiya chaichairwa mapotuwo. Saka ndimi mutori varidzi nai? Aiwa, ana ambuya vedu ndo varidzi vadzoka. Iwe mudhara unobvunza kuti ndimi varidzi vadzo iwo chona tichitochimhanya panapa. Ndochii chakadaro chinenge ngozi ichocho. Guys, jealous down. You are really doing a great job here. Wona iyo baba Tadi, ukuiona sei? Yeah, that is the perfect one. Boys, tirikuda iyoyi. Owo. Bosi Tripu, mazofonera wewe shipo ai. Ndamuzwa kuti wanga wabatiwa no traffic yomumvura. Wazotodini? Vanouya, don't worry Tokyo, don't worry. Hello. Masikara sei maitadi? Yes, oshomole. Ndiri mota. Pane kwatiri kumboenda nabatadi wawati. Apo saka. Ndandati muri kutendo kwenyu ndisvike now. No, tabuda. Ndokuudza kana tichinge tadzoka handitya. Okay, isi hora. Asi mane mota? Tiitese tiri kutobva kunoitenga izvezvi nababa Tadi. Okay, iripo saka. Hawe mzukuru ari kurasha nenu boys. Amana munobva tadzakana kunyara kuti pane murume wake akutondiemera. Ndiriko boys. Avambuya ava kava ndaona ndavamitisa cheta. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapweriona imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochema no support yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare mumavhidhiyo edu aoniwo vanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuita naye wanhumi, ndokumbira kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona moshare kamunai. Maadvertiyo, ndokumbira musajambe maadvert warungu. Ndoipo ndinochikombera tinoboya mari yokotengera wazukuru tinonaka. Kana muri ku YouTube kwawanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miliyoni. Takawanda tizobeba mafrogo wanhu kuma area awo. Ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuki vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ndizvozvo.